vadiki vanoda kupuwa zambuko vatame vari kutoka kuti nepapiko ati wanida tinenge ndege yemalezhiyo cho kunga foko kunga fiscally fit kunga fiscally kuti jams apa city kunga repo mabandit chitumisa barbatambako futandit ndambenge ndiri 1 kota 2 zvamatuza 1 ne 2 kota 2 zvamatuza bombo play kwamoza ndino mupedzera mabhanditi takatisa kujeri tisu tinofamba tisina kana cheni tisu takatanga nekuti cheki zvirira mabhanditi rave kumberi tisu mabhanditi takatisa kujeri tinofamba tisina kana cheni takatanga nekuti cheki mabhanditi ngezvendomito chinzwa. Alright, say, are you feeling this? Hey, I come in peace. Washa, Mr. Property. A 7. Hey, ndambenge ndiri 1. Kota 2. Zvamatuza 1 ne 2. Kota 2. Mawedzera makota 2 pakota 2. Pandavati ndiri gangster. Hanzi kota 2. Ndiri gangster moyo, ndiri gangster mfungwa. Gangster chopa down, ndiri kusungwa. Mbiro dzekunaka. Kurunga. Kana mati kurunga, msadipo kurunga. Mana vacho vari kupesika nesichasi. Varo wane ngubani vamanyira mutoyasi. Kwaita urwere kuno kwaita emergency. Ndokutasvika kuno mubhova pamapiriti. Yeah. Mukoma Fantan pakatanga chirasta muna kunge maudza vanava hachisi chemunhu wese iko zvino akuita unge dashka rine wigi zvari kuimba zvakadhakwa nemasese rolo ninoita 50 cents haukamu kuti waya pano uchinhuhwa sweti musiyanise mablanketi netoyas amunoshuwa ndemupi mamaitira wevamango makunotora manotsi spitiriyo yafanenga yebukati zvimoto zvochemera hanzi tora hash teresira vhunduka ngoma yekobhagitati ndinoobata nemambama kana nemakopo dzoro dzandinotamba dzese dzinobuda kopo kuvhura ziso semunhu akogema chidodo. Chinzwa ukapromisa mo usaprovida less ndenge ndirimo ndisiri less kana ndiripo ndopita yes cause ndenge ndiripo kwete remagetsi asi kana ndati pondo 2 US ndora ndakabuda naro mclass kana mati pondo 2 US inokwana ndipei nditenge dopazi. I come in peace. Fantan mulano ndi Satan wandigira Satan amaikani ndinomushora kani nekuti jaechkenini andite zvemafane kani aiwa usade kusaisa ndinokurova ndinokukobobora uchinenda kamora musafunga kuti pamangoma ini ndiri so father wangu neni unopinda bhizi msoro kunge bhodhoro re2 kizi tisu mariuton jizi akunyara kunge imbwa yakwira basi ichimfana ichi chakakurira kurutsu chichimwira tea mumagambutsu manje kunotochikava kava nemabhutsu no matter where you there be a hard worker till you get another way focus your unaware where you go anyway got a peace like a kid in a the holiday make mama proud every day like Salah harvest once a day like a farmer be a daily money maker like Dama like Shatta while you set out to Ghana ava kuwadzana but atakunga bakurutsu awaya nemapushi asina bhutsu manje inini ndinomumisa udze Fantan ndinomupisa. This one take your expense. Anything while you attack and don't make sense. This one take your expense. Me say, money are the realest. Live for the money, live to the fullest. Die rich, never die moneyless. Die for the money, die for the. Me say step by force. Then take a picture cause I don't pause. Smoking overdose, full of smoking at the room, so boy close the doors. Corona is coming, boy close your nose. Your girlfriend is calling, boy block the cause. AKA Van Chichy. Thank you so much, Big Papa. Yeah, we are back again here live at the City Sports Center for Chipaz Promotions, baby. Don't forget to tell a friend. Kuti mswa 30 August chinenge chaka shaya. Of course, allow me to say shout out to Godfatha Templemanzim, shout out to Big Papa, shout out to Nisha Cheese, shout out to Madedido, shout out to who else? Junior's brother. Shout out to you, yeah, Mazita Nondineta. Yeah, man, so mswa 30 is big. Mawan, and this year Kunetu must stand do my prize this year. So yeah. And don't forget Kuti Kude $500 prize yakatauro. Yakatopwa pamsoro pe prize courtesy of Jet. Yeah man. And stand there for una profit. Right. Wafana wangu as usual. While we are all the way from Kachana, trust me. Kuna wafana wava Rua, Mavuku, Mavabi never know. Avo? Good. You know. Can you imagine, my brothers? Mfano ava all the way from Kwachikwaka. Kana mnabva kura mana nombe Roma ngati misiri maoko.
All right. Mbana umena ndikudze chinwani. Kwachikwaka ndokumusha kwangu. Unoira mutupo upi nemvana? Veira nguruve. Unoira nguruve andopata pesana. Ini ndiri madyira panze. Sa unobva nechepapi machikwaka? Ndobva kwaMurape. Ni kwaMurape. KwaMurape? Yeah. All right. Ndiri kwachitukutuku. Nice. Anyway, ngatangidze zvinhu zvedu vafana wangu. Right. Uya kumninga. Mira ipa Right, Ngoma zita ndiani ende munobva nekupi? Chikeda fire umbururu ndobva nepa mabvuku apo. Mabvakazi. Right, imunonzani ende munobva nekupi? Inonzi Bomba Mabara ndobva kubudiriro kwa Karendi Baghdad ahead. All right, nice. As usual, tongeta 4 lines kana 8 lines. DJ Tifta. Tatu Fantan. Now one name something but me up just. Yeah, we no fire me a kingest. We not go kill you with a session. Yeah. Now one name Muriku Kayane kundi Kaira po and the Kabire Patindo to Shamira po Masista Tarira the vegetarian po the show Chimirira Kudaira po Muriku Kayane kundi Kaira po and the Kabire Patindo to Shamira po Masista Tarira the vegetarian po the show Chimirira Kudaira Chikeda fire wenzini anditi tutu andisiloni moyo asikumangoma keda ndinopa moyo hokoyo mamero nondo pachimoyo nekutikeda kumangoma akoma moyo kumaudza nyemba kana kucha mhembe vari kuti keda fire usaende ini mana Batman malaka isatman area dinora yangoma sekupfura pamakorat vada kunditora vonditrainisa nenat kozivanza koma dziri kutapura kunge penat ampurisa takazofarisa madoketi torikwira kwekeda kachiko ndipo tiketi hande kuchisport kumangoma depot tinoona Fantan levosi ngoma ndinojongirisa sama Jackson so keda fire Michael Jackson ngoma ndinobata vunza baba Tencent ndinorova ngoma dzinotambwa namadhose ona iwo yakuitwa natsano nemalipstick emamoko kupoda tsano ndiwo witi mumusoro spununo tsano chivakashure vakuyisira kuzita memo chimbomirai kandakupa indoka demo one more ndiri shumba kumangoma ndiri mukauri notoruma umburu ndiri shumba kumangoma ndiri mukauri notoruma ndaimba ngoma mese futi mototamba nekuti wanikeda churu anokomba chikeda fire ndiri shumba kumangoma ndiri mukauri notoruma ndaimba ngoma mese futi mototamba nekuti wanikeda churu anokomba chikeda fire hoyo kure kwegava ndokusina mutsupu chakabhadhara changu rutu pandapinda ndoja delicious food pandasvika keda yava gutu. Anyway, thank you Avarong, thank you so much. Boa fana tusangana mswa 30 City Sports Center I hope money and prize. And remember this prize this year is stand. Someone arugenda kumba kwao ane chipo chest stand. Sawa. Say young kid Robaba GV8. Stand yani ndo mnova upi? Donzi robo ndobva pa budiriro pa Karendi. Good. Wafana unga tungoite tunaita mazwa ise 4 lines. Tochimanya. Let's go. Tiftan Pori team, let's go. Chigafa. So, zviri mabara ndorovonge Pogba kuri kuchallenge itolambira unge Drogba. Ndinyasha ndine udhuru unge Cobra kubata mari ka 17 varimi vevodka. Ndichikuongorora kugara nekumira zvanga zvakukukurira kunyebera kurwara makutsvaga pekurara netumwe tumburura tangwa takudongorera. I go back to story mangoma anozadza rori ndinokuratidza zviri kumberi nekuseri ndinokupinza zviri ndine utsinye pandiri usazozvipa mbiri tanga wagadzira skiri. Okay. Yasim Yankee Chigafa twenda nayo. Oh, somse wangu fesi ine mapombi nyarara fesi nenge sinire drongi usete kunge mwana we mukombi mfana wangu hauna dombi flame repa ghost writer ajara zvekuvaka ndinomutributa kama ndipakadiki ndinokateta tokatifaita kukarova maheta itoti ndakachena sevhati nditori hoti usiku nesikati mandipa biti handitambe nembiti ndiri pachuti vobuda votakwiti. Somse I'm the owner and I'm the founder kunge bora reliva torova macounter apana line yendi apana boundary pari pa masote punya chipanya hari ushata pariti mundo kaka
katandoka maisa marata kusviba sedota unoimba uchirota ndiwe kuchata chata mudenga separeta ausikundiketa ndauya neuturu ndakatsamwa kunge bhuru ndichiruma kunge juru. Yeah, thank you Avarong. Mire beside up. Mire beside Ruwa. Ndiano. Donzi Fata ndoba kuchitungwiza kuti. Unonzani? Fata. Ora ndipori timu nzikata komana nodambura na saiva. Ukufu. Urufu. Umkati Dempsey. Auya mukuru wemaroma. Nasi ndauya ndisikumboda pisi ndangofambira panapa ndipinde madhisi nasi mukomana ndompinda bhizi ndoita kumudya kuita kunge pisi getwerese rekungogutsirira jeli bosi panangobudikira nenge bazuka inzwa mtinimira ridhimu ndoita kurikachikira tanzi ndori opareta ndounza dhabuka ndinenge generator ndine mbiri yemasimbi kunge terminator ndovarapa nengoma kunge paraseta ndati mutsurei mukoma Fantani ndine utsinye kuita kunge satani kuvhura maziso semabhatani manje ndokubvunzai kuti wagwa ndikati ndati inini ndati ndinonzi Fata taita ntombovhunduke kushata ende padhanzi nandina wandokwata ndokusemesema kutorova marata dzaita ndinzi dara ndiri young dzaita vati ndegain ndiri realm mageto youth pachigaro vakandipa crown zvikanzi kuira ufe wakaenda down ngoma dzaita ndinzi dara ndiri young dzaita vati ndegain ndiri realm mageto youth pachigaro vakandipa crown zvikanzi kuira ufe wakaenda down. inini ndinoimba pachingwere mubvana waita pwere ndokudai muri gumi nevasere kunhuwa mukanokuita kunge bere. Yeah. Avana ngwende beside up muri two. Uya kunokutoni. Right, zita ndiani nemunobva kupi? Flexman munobva kukwadzana. Zita ndiani munobuda kupi? Chafama chitungwiza unit C. Yeah man. Pa C junction. Yeah man, pa C junction. All right. Let's go tongeta 44 tichinjana. Isai energy yako man. Munofana una ne prize. Msaje mafans. Let's go. Flexman. Easy Flexman to the fullest. Mangomani norova kwete zvekutombotamba ndagara ndavaudza ka ini ndiri togamba pandasvika pacho ini ndotopedzera vafanzi ndagara ndavapinza ini ndopinzira ka ivo vamuchiki ndagara ndavaudza ka ini handimbe zvejuti ini ngoma dzacho ini mfunge ndowachisa pandatanga mangoma ini ndakutomhanya round ndobva ndada kutora futi kamapounds ndobva ndavaudza ndine heavy sound musambo unofadza pwere kana majaya mandara ndagara ndavaudza ka ini ndiri mudhara pamangoma pacho handimbofaka nenzara ndopedza ndosiya ndofaudzera ndosiya ndavapaza ndorova mareading shortcode. Yeah man. Patarire murimi telemtei rasta kuchata nezimukadzi rakashata inga masaladhi yazere kuti ikata mune dhimoni imi here kukwata rasta kuchata nezimukadzi rakashata inga masaladhi yazere kuti ikata mune dhimoni imi here kukwata munhu akatsvinda kurora mukadzi anoita ngemuchinda zifesi kutyisa kutore maserinda kutozvidhonza muchiti makapinda ta izvi zvinotyisa amheno zvenyu inini munokisa handizvigoni zvinotomakisa zvitori nani zvangu kutomitisa mhanza inovharwa neudzi maziso. Let's go. Ndompinza bhizi ndomufutsira ndagara ndamuudza ka uyu mupana ndatozviona futi kuti ipwere ndatozviona anotoridza ka uyu mhere ndagara ndamuudza uyu anotodya kamandere ndatozviona kuti uyu kaichembere iharawa uyu hatachanoziva ndazviketa kuti hana chanoketa ndatomuona kuti uyu anotobenga namuona atineta wangu handisi faini kunge abhero ndouraya sakaini makorokoza munhu dzingure kumaini zvakasiyana neabaradem action semusoja handikwate mandendi kuita kunge loja machembere zvitunga zvakasiyana nefoja ndinobiga Fantan but kwete moja ndinobuda nepambari midea feed vibes. All right, but jena nokumbura usvike padhuze nemic handikana wakuimba. Good. And they read my DJ. Let's go. Jamari. Uyo. abosdiriso
tanga tacho chimirira chabva changotinonokera saka pandasvika vese vari kujamba maspika vaona kumangoma ndifenda kastika vari kuona pandiri kusvika mangoma ndiri kusvika ndichiataka vasi vari kuona kumangoma ndiri kusvika ndichitsoma ese vazosvika panova vandidhoma saka kumangoma vese ndovesamunhava vari kuona kumangoma ndovaita sembuva ndikati ona zvangu ndakarova luvistatima gaisi uyu ndomupinda hati ngaazatambire kuno kubagdadi gaga atongondibvira muroti zvengu zvekuimba mangoma ndezvagoti zitori mutsinga zitori mublati ndotokusienda kuita temdedi ndikushanda inini ndiri kutongoweka hati halimbofunduka kuvhudendi nekuti kumangoma ndovatsoma sechipande vari kuona kumangoma inini vese pandiri kusvika nenge futi gumaguma ndibva nepamvuma vese vari kundidhoma nekuti kumangoma ndikatarisa mukoma Fantan bvunza kana anta vari kuona kumangoma ndindovapinda ndisprint mukunetsa wakutizira kumangoma kunoda vanogona kwete kujuma vhumvum semotikari iwe unotumwa pese pandasvika mwari vakatontuma koma ndinoramba ndichishama zvekutamba chokwadi ndotoburisa bhama pano kuzatambire wangu unodhama semombe chokwadi ndinotokama handivhunduke zvekuti vari wakambusha kawanga vawana mubhucha manje ndokusiya ndakuchocha pano ndoku iwe hausati wati kana uchiti uri pahiti vese vari kuona zimax vese vari kuwedzera mamax pari pamangoma ndiri pafandan vese vari kuona kumangoma ndosvika kana pane here akutuma kana mari yake yakaenda ichichema inini mwari ndivo vakantuma saka ndiuze iwewe ndiani akakutuma uchamhanyiswa kwete zvekutamba njirova ngoma dzakareba semuramba pese pandosvika mwari ndiyo wandotemba chipatantadi nacho futi ndine simba zvekuti kwarova 7 days kuri kumangoma tingatiwedzera madhasi saka kumangoma ndinenge ndichiseta pesi vari kuona ndiri bosi chiona kana kumangoma ntorova zviri westenge takaendera kosi vese vari kuona kumangoma ndiri bosi vari kuwa maximum pese pandiri kusvika ndenge ndava momteni vari mutori neNY pamberi pangu apa pakatomira hwai inini ngoma ndiyo zvaunge papai. Yeah, it's getting sticky now. Thank you, Mbara. Kumbura tsokero. Iwe imbomira pato. My DJ. Let's go. Anyway, mideya pafeya tindo vakara kitangecheya pora ndinaro. Ita easy garai patsano kuno esusu tokusetra itsono kuti munomisa enini kaingano amuna nyaya mimi amuna zano tisi tikupisa tisu yemnomani with a sing tisu tikupisa tisu tikubvira moto togona kutanga mutambo pasina pito kuratidza vision ndoti pasine zviroto tagawide pandoruma kunge shato ndine ndiri kudiwa nemafans kunge bhaga togona kuimba zimdansi nyangwe raga udza mamero we don't beg for a beggar nyangwe ndiri murombo ininga vane kudhara mimi makamisa mhitsa muenzanise chimodhoka nepizza muenzanise jongwe netseketsa vapfanha kundimisa zvichanetsa kuno vanobhenda vanofenda inini ndiri mbinga vaudze ndosiya ndavatsvinga ane musoro wakakurisa saninga lollipop ari pazasi pangu ndiri patop zvako zvodzungu chitoto tumbodzika top taiga mabosi wega inini ndovadyira jinja ndovadyira tsangamidzi ava vafana ndovaruma setsikidzi vaudze ndini ndovasiya kamuridzi mangoma pafeya ndiri muridzi nemeditation koro ndaigona ndichibvunzwa zvimaquestion chimbondipa bhiti nditombopedza mission kuti imi neni pane zicombination saka ridhimu ndochovha sebhaskoro ndoraita manje vaudze vakupisa ndibosteka angavajaira kuti mwaira mati yegastomhanya mabhitsi ese kunyangwe tinenge takafura. Hola. Thank you Vanong. Tosangana msa 800. Alright Van Chichy, wakomana ndofunga rukwaona. We got no time to waste. Zita ndiani baba ende munobudani chepapi. Bosha ndovane kuishewe kunze. Zita ndiani unobvane kupi? Real Bedders ndinobudani pamurewa. Murewa. Amana ndokumbura mumbo panchana zvinechi. Zvine mutsindo chazvo. Ndibori my DJ. Let's go. Bosha. What's up my cheese nemashiz? Chinzo yemonzwe. Aiwa kutamba kwemachisi vari pakona zvavo vachibve mabreeze nekutika
izvazvisi is pane musiyanoka panje nebreeze kana une baby chitoita is nekutika rinobvutwa nemajisi zvina basa unoda hug kana sex zvina basa unoda kiss kana sex aiwa majisi tiri majisi panewo mashisi tatifare zveduwo tichiita noise tiri majisi oshai chikidzirwa nemutsindo webete akandiwenga inini bete muchiti ndiri kunyepa ndibvunza yatete ndatikwa ndiri vanhu vatetetete chikidzirwe nemutsindo webete akandiwenga inini bete muchiti ndiri kunyepa ndibvunza yatete ndatikwa ndiri vanhu vatetetete handiterere madinga anondivhiringa manje kuno ini ndokushinga ndobva ndakuisawo muninga ndasiyanawo najinga asi unobvawo kubhinga saka semurume chitoshinga kosi kunoku ini ndokushinga inini ndiri mhuka huru sedi kwangu ndati ini ndiri bhuru ende ndagara futi ndine uturu aiwa iwewe uri mwana mudiki aiwa iwe futi iwe chitomira hona yako futi yatomira ridhimu iri riri kutorira biri futi ini nchatorira iwewe uri mwana mudoko unobva kwamutoko unodya izairi zina yoko munhu yako yakatura kunge choko Yo man, I wanna thank you man. Tisakana musa 30 Cup Clash. Sawa. Izwa. Tikungoda energy chete pazvinhu zvacho kuti zvinakidze because iwewe ndio unoita kuti zvinakidze. So energy my youths. Good. Sita ndiani nemurobvana kope. Shallow vibes zobudani pachikwaka. Ndiko chikwaka mfano. Amana ngatimumbire moko one more time mfano. All the way from Chikwaka village. Sita ndiani murobvana kope. Yes, this is Mighty Dominus. Tobudani padzara siko. This is our nice Ja Dominus. Asi ndokuti Ja Dominus. Na mfano sabuko wako ndiani kwa chikwako. Vanawo. Vanozani? Sabu nawo. Shout out kuna vanawo. And the four lines as usual for now. Anyway. 1 2 Kushallow vibes goma rinema steps kutamba naye uyunja kabuka nesikirira kire kurova guka anobonzorira moms wachisuka cheracho akaripinda charipika. Oh yes, well, listen at 11th star. Oh yes. Yeah. Saka nchimba shananana ndarama shananana mapanangana lese dzinorova hananana kwatabva kachananana twachira musananana semba ndova monanana kwakutandira pachikunanana. Kushallow vibes ngoma rinema steps type in a type 1 2 6 kusiba kwake anenge egina kusiba kwekala sichina anenge yatungobhawo kusidina ndobva ati ngandiuye kumangoma kusikuda kwake asifungwa shoma dzimwe dzacha dzakatorwa nezvidhoma. Listen my youth. Well. Yeah, ndokona vhura mabhutsu fanike bison ndokumoneredza kuita fanike python ndokufizura kunge wambonwa poison inini ndiri leather wewe uri nylon wina kunge zesatsara uri skeleton manyura zvangoma kuita fanike kepoton chazvona zviri keputeni ndokupfekedza napukeni musoro nenge pampukeni tiri madharikeni setse kushallow vibes goma rinema steps type ine type akutozvita aneskiri poisi kudai henyu mangoni paduri auya kuklashi achinyuwa kumusu kuti anenge atongopisika nechiguri. Hola. Amana ngatombere mfana jina basaidi. Chatomia smila. Uya kuno mfana. Right. Van Chichy. Tarisamas outfit and akuona bana. I love them. You know, once there is talent in madness, and I believe in that because I'm one of them. Dagabaneko. Anyway, standiano no vara kupi. Pombia tota no baba no tona. Unonzi pombia tota. Yeah. All right. Amana fashion rajo hatar Simon. Pombia tota real. Standiano no vara kupi. No John pamtari. Pamtari Talis. Ngatombere moko mkomana abva kula omana. All the way from Talis. Danga mvura ghetto la koronzi kwa mtari. Koronzi kumanika bridge. Manika bridge. Ighetto. Squad up do so to energy mning now. Rhythm my DJ, let's go. Pombi inenge ya tota. Rhythm. Yumrasta arwani. Ni something. Pombi ya tota.
pombi yatocha nopinda mudheni inchitongo popota ndikanoti rasta panapa pasikudiwa maspasta nekuti nini handisi utrasta nekuti ndiwe usafunge kuti utongoriwo ndokugadzika mutori muzidishi but iwewo wakufunga kundikana rizudishi ndovaudza kuti mese muchasara rasta but ngoma rangu uchasara uchimasta uri kutadza kuimba fasti plus jembe dzenzi kubuda dasti mvesi wangu ndati une rasti tasaone ngoma ndiketa masti katimira manje ini ndokupasta kana mumaposta maripa dzokosta pana wangu inini ndokudusta wacha ndikati muninina dai wambogara bench nekuti watsara itongori change kwasara kuzodzoka parevenge but ndati utongoritsaga ndati usanditsvage iwewe dai watogara panze mutsaga ndati usatonditsvage noti iwewe unotongogara panze ndatifeya ndidikana iwewe kukuudzira kuna tai yakadai kajira mpana wangu inini ndati ndokubvirira inini ndokubvisira plus uri mudiki mpana unesiki tema nepiki mpana uri mudiki mwana wadhiki mpana wangu unondipinza muchiki ndikati mpana inini ndinotongomhanya kutonga Corolla hembe yako yeta yellow iri white collar mpana ndinonaka kunga Coca-Cola saka ndikati nepononzi kulifoda siku kuti ndikunyabira angati momberere maoko boys. Chibaba, what's your name? Unobuda nechepapi? Ndio tichana makazi ndobva kumondoro kwambaira. All the way from Mondoro ngati momberere maoko boys. Plus I love the energy. Vakomana wangu vanenge zvinenge zvakutangidza manje. Alright then my D, give us the rhythm. Usaguma adapter. Naona dem say. Izo. Naona dem say. Baba, ndikukoke kuma lesson. Kwa makore alikuwa na 7 andisi kutuka zoro nenge beseni kunisa kudhara kudhambeni makusaiza pattern the password dokukandira mabloti magrenade inini ndribadi kote yamasiwa zvireva kuti baba manje tozesa baba vauya vakatakwa upenyu hatina chinangwa tiri kungotakwa nembwa tozesa baba vauya vakatakwa upenyu hatina chinangwa tiri kungotakwa nembwa ngoma dzakanetesa ndiri kuda kurara dzinorarisa inini ndinobvira unge machisa plus futi padzaza ndogarisa hamumbodiwe pasteji nekuti hamuna energy tima elda tokudyira eji uchatofira mukeya vatati sampidi kuri wayenda anga hachina neufayera vatati motonga dzose wayenda manimwe nemunyama zvamunyanyera vatati tampede kuri wayenda anga hachina neufayera vatati motonga dzose wayenda manimwe nemunyama zvamunyanye Yes, those are ndikutaura zvamara. I want to see energy. Ndikuda maghetto youths are hungry. Ada kuenda neprize yamara. Stand inochinja life, trust me. Stand chingouya kunoona ngobuda imwe company inotaiwa mfana winner stand uka. Ndikamusponsor nezvidhina mfana ndo imwe company inotaiwa inomusponsor nestand ne cement. You understand wafana? Saka zvangofana kuti this year kuri kuwinwa Dzimba. True, trust me. Right, mfana ndokumbira mirapo. Ndine munhu wakwanda kutsvagira. Mfana ngatimombere maoko kuside. Jekida ye my name, Quiet Cliff. Chibaba, what's your name? Unobuda nechepapi? Out nigga from Tare. Ngati mombere maoko all the way from Tare. My D, give us the rhythm. It's Mass Fella on the beat. Pandinosvika pano ndengendeka chinzwa mutinimira pandinosvika pano ndengendeka Jackson asvika uyo anorwara ndogona kungomucha chero ndakarara plus futi uyo haana kukwana zvinekcheni akangozvipfeka taisaona kubva musoro kusvika kuzasi nawarare yodem hey type dzakada yodem hey type dzakadai ndinotyora mbabvu ndogona kungomusiya awa marubhurubhu ndosiya ndamushevha ndomubvisa ndedzi
Me are the best man in the unique. Hapana anopinda neni pamakwikwi. Pari kupinda pane mari ndini vamboza makunditera ndaona vari wiki. Me are the best man in the unique. Hapana anopinda neni pamakwikwi. Pari pakupinda pane clash ndiri zamakunditera vaona vari wiki. Iwe uri kunyanya kushama ava kumatadza kwakawanda iwe. Thank you. Again, Chibaba, what's your name? Unobuda neche papi. Tichona makaza Tishman Chikonaze. All right, I love the energy, Mdara. Chibaba, what's your name? Unobuda neche papi. This is Mighty Dominance, but this is it. All right, I spare Musha. I love the energy, boys. All right, my D, give us the rhythm. Yeah, Chikonaze. Ndinodzitishwani chinzwa kana gomo inga rinosundwa ungakohwe usina munda hakuna mambo asina machinda pasina goni muchaona ndichapinda achapisa ndiani acharira ndiani akati handivake imba mumoyo makuzondidzimba vamwe nendege vachienda vakomana ndouya chitungwisa munozviziva ndaiva musango ndaimbovhima Fantan vakomana ndouya chitungwisa munozviziva ndaiva musango Katsi yakanaka zimanchani ndakavaka zichagwa rinodhura ndakapaka chigara ndichisipaka ngoma dzangu dzakakaka ndoda zvakanaka ndoda zvinonaka ndoda tunonaka ndoda huchine mukaka ndoda chine mutaka panyama ndinofarira chitaka ndoda zvinovavira kurengwa nehama neshamwari vamwe vaingoda vaida mari vamwe voti aiva nemushonga Germany tiri kure sei ndonzwa nani zvakaoma sei ndokanganwa kuvenga chandondoda mushana yesenawo sempe ndoda kushanda nondorotsa masuwa chibhora gobhora patanira toteki dhora guri rinovanona hora baba d sababa sharo bhata vachizora oputika madhiri hora handina machira sanchira pasetu tidandongokatikira tafamamaira tizi vanhu vari kungomudikeya chinzwa ndati vanondisimudza vachindidonhedza murima vanodzimawo chiedza vane tsitsi dzinotoseka vanondidzinga varivo vandisvedza nishatize kuNash TV kuredhiyo ndakanda maCV kumecha zvamaster EP pese dzepese muchatizi rakabhalansa zasuti ndiri bhadhupfura kensa vane mubvunzo uyai ndine maansa dzavanorova adzirwadze nenge ndakatensa saka ndiri bhalansi rakabhalansa ende ndiri bhadhupfura kensa vane mubvunzo uyai ndine listen flow anyway chinzwa handiwe here sawira wemukomana koindava so watkanya munzira imwe chete taifambidzana tiri ngwambi tava ngwambana watonga mbosha madhinda neusone Well done. The Mighty Dominance inini mfano ndako mchinja zita nasa mana mfano yakunzi the drunken master. Big up yourself man. Thank you so much apana. Yes man. Apana just work hard but muri true ndakupay prize nas kuti mswati ndakupay prize really today prize yenyu ndikuti feel free kuya ku choose spot uzo recorder Monday Tuesday wiki rokuyaro. Someone is walking away next 10. Can you imagine the advantage? And then because kune stand yema baby ne stand yema gents. I'm so grateful. Good. Amana ngatombere mako Chipaz Promotions. Yeah. Mageto itso hope wakapinzwa mu prize motikari the likes of Anambida D wakapuwa motikari. Just to mention anangwere light and wakawina motikari. So this year one munhu ari kuwina chi stand zvakangofana nokuwina den because apasheke company ichi offers dinner pamwe ngoma Fantan wakafarisa notaiwa indokupa ma breakfast. Sawa mkomana wepadhuze iwe mkomana wepadhuze zita ndiani ende munobva nechepapi? Zita ndijoka tienda kanobuda nepabhora. Nice ngatimombere maoko mana abva bhora murewa mutoko bhora tisikutakura zita ndiani? Zita ndidinta mgemins ndichibuda neparuwa.
Nice. Okay, got your 4-4 on the scissors. My D, give us the rhythm. It's masculine. Killings, ndikati Fantan, ndikati chektanga, atino tangane pasiso, ukubingelelana, ukubampiso, batingbampo, ungameli, walizele matsinta, ukillings Fantan, irira mandipandokei, daikune mafesi uyu munyengei. Munondo, chingumanda kasemba taekwondo, munondo, so, ndikati ukuimba zero, ukuimba disaster, pfungwa dzako dzakawandira kurasta, munondo Killings, uyuhima Killings, Fantan inzonzweka, ratamani yeta, udakundikwana, apana dro, apamosafungesha mapena, diri kupira, odoti njino pena wangi preteka, adondi kumando kufuna. Chingwa, inendiri timu yakawina, kandibate nemo okwane china, inendiri simba, kufura kina. Yo, Killings, wakutondidena, sakaporo, unumatsmato sara, sakaporo, kuno sitira mako, wakutondidena, sakaporo, iwe wakutondidena, sakaporo, baktoda onumats, sakaporo, kuno sitira funza koko. Munondo, ndagumba ndakamubata, uyu mfana ndo mbisa rwachacha, vaudze nemango makuru kumakanga. Tikatira tamukundibata mukundibatirei, ipapo ndingakumanirei, rasa inene ndingakutudirei. Wala. Competition again. I'm going to mbere moko nkoma na excited. Gatombere moko isha qualify kupinda final. Ndio hapa tunaenda nao. We are going my brother. Auka the Don chibudani mbaro. All right then, Chibaba, what's your name? Unobida neche papi. Kachama Coast out of DZ. Out of DZ, yeah, I love the energy, Mjara. Yeah, man. Of course, my DJ, give us the rhythm. Auka, tabema smart dema oadema. Andina zvakawanda. Nasi pano ndazopagara. Watouya ndakamhara. Saka ndingaimbe newa nenzara. Ndauya ndakaguta. Usandifuta. Atida kukuudza ndokujuta. Ini ndini ndozviita. Auka the Don indasvika. Saka ndati kope kwatini enda unoudza baba namai kuti mukomana asungwa achida mari yakazara vanouya KuGomba vanouya nefaini vabomira utenga chingwa. Saka ndati kope kwatini enda unoudza baba namai kuti mukomana asungwa achida nyaya yakazara vanotovera KuGomba vanouya nefaini vabomira utenga chingwa. Ndasvika ari pakona ndini kwekuru ndazozviti kwati mukomani kwehokuru. Auka the Don well aserewo yaronginya mufana inini ndinokutia ndovanda kuvhura kunge Farina kusiya wakashamba kunge Zimdancehall. Aiwa ndiri mutara kubva kutara ndaivamisa kubva kutara kuti vandimbise vanotaka vachibhatara ndiri mutara kubva kutara ini ndokuti vandimbise vanotanga vandibhatara vakomana ndinondonda umedzasina tsenga kunge anakonda kunge inini dzido yako ndobva kusiya ndokubuda ndobva ndakupinda ina ndisipida ini ndinozvida Irinango, I can't rate it myself. Big Papa, rate this thing. All right. Hold on. I'm on music. It's all about entertainment. Sometimes tofana kueducate vanhu, but entertainment ndo nyaya chasteri. Wakoma nawo vatisekeza tese tanakirwa ngatombere maoko wakoma nawo. But zveati yedu yatiri nhasi neclash havana energy yacho. Wakomana ndikumbura timeende munogadzirira cause 30 mukusangana nemadhonza varume. Good. Saka wakomana endai uka muna qualify for next round. Come here my brother, come here. Of death. Alright then, Chibaba, what's your name? Unobuda neche papi. Ndonzi HK ndobuda nepambari. Wow, Mbare ndo kwachinotangira ndo kwachinoperera. Chibaba, what's your name? Unobuda neche papi. Smart boy baba gengenge out of Mount Darwin Parushinga. Ngati mombere moko all the way from Mount Darwin. Yeah man. Smart boy mukuoneka, you are dressing nice. Alright then my D, give us the rhythm. Woyo, HK. Musadu sai
oyo ini nekuti ndiri kuimba ndirastamane inini musanditambise nguva yangu ini ndirastamane ndiri kuimba musafunga ndiri kutadza mangoma ini ndakabata mike rasta musafunga kuti anorohwa nechamba pamangoma ini handisi kutamba vachapedzisira kuti ini ndiri gamba simatilunza 4 baba genge ndadzoka muchiring Mr. Tsinga mse ayo tsinga iwe baba gengenge simati boy next time musandipe futi type dzakadai dzine tumaziso kita kunge tumangai kokuputsika uyu angagotadza nei ndaona kamusoro kita kunge kazai ndauya ndakachajaini fuba takutaura zvesipo uri green bar ende hauna kana kurobha kutarisira kuda kutopisa mudhorobha Fantan munhu uyu ndisatani wandigira satani amaikani ndinomutyora kani nekuti jaetya inini handite zvemafani kani haiwa usade kusaiza ndinokurova ndinokukodobora huchinini ndakamora musafunga kuti pamangoma ini ndiri so father wangu neni unopinda bhizi musoro kunge bhodhoro re2 kizi tisu mariuton jizi akunyara kunge imbwa yakwira bhazi ichimufana ichi chakakurira kurutsu chichimwira tii mumagambusu manje kunotochikavakava nemabhutsu kunge mhuka anorarama nemafrutsu ura musoro akarova mawater glass musafunga kuti anondipinza paclass inini jaetya ndoda zvinhu zvine munyati musafunga kuti pamangoma ini ndinokwata aiwa inini handikwati pamangoma inini handitadzi musafunga kuti inini ndiri kuranda kasi ndipo payatanga ndipo auri kumukutyandika saka uri kuendereko vari kumukwata mukomana but anyway amana I think group randiri rinori ndo the death group a group of death handiti right uri kuti chini vakomana uri kuona panapa baba isawa ndimakandidzidzisa kudaro hapasina kumira mushe yakili alright massive let me introduce you kwapano ngavazointroduce vega zita ndiani unobva nekope indonzi Mr. Proper baba mwana waterfalls kadoma represent alright good zita ndiani unobva nekope amiserepo mabandit outer cheetah massive midea represent wayasema bandit alright and read my DJ and nema 8 lines kana ma 4 lines ball spend about this mic Mr. Property a7 mukoma Fantan ndipei vari 22 akana 3 ndiningwa nemunhu ani style risiri free norira zvinonyaudza sepitop tipiri zvavo zvakamira kunge gumbo rechi3 kungoshaya zvekuita makutoti makuimba rudo ibofu kunyange sisima tapimba sadebate siyanisa kufuta nekusimba variko vatete vakasimba wazvo amisirebo mabandit amise cheat and we say one more time my father cheat and we say kama uya ndivabereke nembereko vana vadiki vanoda kupuwa zambuko vatame vari kutoka kutinde papiko ati wanida tinenge ndege yemalejio kunga kunga fiscally fit kunga fiscally kuti jam sapa city kunga repo mabandit chitumisa barbatambako kutandit ndambenge ndiri 1 kota 2 zvamatuza 1 ne2 kota 2 zvamatuza bombo kila kwamoza ndino mupedzera mabhanditi takatisa kujeri tisu tinofamba tisina kana cheni tisu takatanga nekuti cheki zvirira mabhanditi rove kumberi tisu mabhanditi takatisa kujeri tinofamba tisina kana cheni takatanga nekuti cheki mabhanditi ngezvendomito chinzwa alright say are you feeling this? Hey, I come in peace. Washa, Mr. Property a7 ndambenge ndiri 1 kota 2 zvamatuza 1 ne2 kota 2 mawedzera makota 2 pakota 2 pandavati ndiri gangster hanzi kota 2 ndiri gangster moyo ndiri gangster mfungwa chigangster chepaground ndinotya kusungwa mbiro dzekunaka kurunga kana mati kurunga musadhibho kurunga vana vacho vari kupesika nesichesi varohwa nengubhani vomhanyira mutoyasi kwaita urwere kuno kwaita emergency nokuti asvike kuno mubhova pamapiritsi mukoma Fantan pakatanga chirasta muna kunge maudza vanava hachisi chemunhu wese iko zvino akuita unge datya rine wigi zvari kuimba zvakadhakwa nemasese rolo ninoita 50 cents haukamu kuti waya pano uchinohwa sweti musiyanise mablanketi netoyas amunoshuwa ndemupi mamaitira wevamangwa makunotora manotsi spitiriyo yafanenga yebukati zvimoto zvochemera hanzi tora hash teresira vhunduka ngoma yekobhagitati ndinoobata nemamba makana nemakopo dzorodza ndinotamba dzese dzinobuda kopo kuvhura ziso semunhu ambogema chidodo
chinzwa ukapromisa mo usaprovida less ndenge ndirimo ndisiri less kana ndiripo ndopita yes cause ndenge ndiripo kwete remagetsi asi kana ndati pondo 2 US ndo randakabuda naro mclass kana mati pondo 2 US inokwana ndipei nditenge dopazi. I come in peace. Lad. Amana mfana ngwesi vari tuanga tombiri moko wa check side. Thank you Mr. Proper. Thank you so much Mr. Proper. Thank you Bandit. Sharp come here my youth. Dema. Ngati mombere moko all the way from Dema. Yes. Chibaba, what's your name? Unobuda neche papi? Ndax Kwadzana. Yes, I Kwadzana. I love the energy. Yeah man, of course my D, give us the rhythm. Mr. Alliance Sports. The mentality boy. Sakandati, yay, furaiwai, dada kupinda madinga yesa get away, yay, furaiwai, dada mukombe kondi dada zenei, kunge ksot. Oh, sorry. This one take your expense, anything. Me say this, mama told me, never eat, what them I eat. Div over no this, ava ku on a street. Usana kirwena vo apana ari sweet. Creators the great and no man can defeat. Well, me ya money maker, them a drug taker. Anyway, me step on, fano shaker. Don't take dollar paper, esa toilet paper. Anyway, me de ya road them a. Kwani ne puti yake, au ya agezairo. Kokusa saka chef vairo. Uri mukomba anotore msasi uyu ndatano wina ere manje nyindi nomukopaidza ngagare pasi ndinomunyararidza ndagare ndambata angani kunje mama bakuita chisaladi chekwisa mfushwa msaladi chisaladi chisiri cha masaladi mamero mamelody vadini wande chitsenga keroti bakupana kunditamba kawadi andiziwe karati musafunge kuti andinamati wangu wazovunduka luminati usazotinda kati zvakati zvekutinda kazoti zvinyaya zvenyu zvipuma pai nini handina mushongo ndisina ndine zvikombo zvitokoro zvine zvitsinga handina mushongo ndisina kungondidana chokwadi tinokuviga kudheni pasi pamubhedha ndezinyoka neziyarira kazara neropa mawisa muroi ndine jawi natula ndakapuwa kumalawi. Say this, where you go wrong way, no matter where you there. Be a hard worker till you get another way. Focus your unaware, where you go anyway. Got a peace like a kid in a the holiday. Make mama proud every day like Salah. Harvest once a day like a farmer. Be a daily money maker like Dama. Like Shatta while you set out to Ghana. Ava kuwadzana but hata kungabva kurutsu auya nemapushi asina bhutsu manje inini ndinomumisa rudze Fantan ndinomupisa. This one take your expense. Anything while you talk and don't make sense. This one take your expense. Me say, money are the realest. Live for the money, live to the fullest. Die rich, never die moneyless. Die for the money, die for the. Mr. Step by force, then take a picture cause I don't pause. Smoking overdose, full of smoking at the room, so boy close the doors. Corona is coming, boy close your nose. Your girlfriend is calling, boy block the cause. Bo. Mageto youths agaenda ku group A. And the die rich, never die poor. So for you to be rich, you need to work very hard. Yeah, man. Thank you so much, Avana. And you're so good. Yeah.